Dunzvira mambo kana kuti dare raChangamire Dotito versus Macron Machiru wekwaChibanda. Claim iri kuti Macron huya pamberi paChangamire Dotito upindure nhau yako yekutuka zvinyadzi uye kurasa hunhu panhamo. Huya upindure nyaya yako yekutuka zvinyadzi uye kurasa hunhu panhamo. Wanzwa makloni? Unoti unoti kudii? Wanzwa eh yokutuka zvenyadzi handina zvandikuziva. Ndisingapedze nguva hangu dai. Eh ndandikakorewa. Yekuzi yekurasa hunhu pa eh inini ndaitoitawo zvekuti tati panhamo pangu yavavo ndaifara. Nyaya yekutonzwa iri kutaura kuti ndokurasa kunzwa tingadera Eh. tanzi ndakatora dhanda repaguva ndichiti ndoda kuona ambuya va- ehe ambuya vandaiseka navo ndaiti ndikabva kunoonga kuchikorokoza vainditaura kuti hamusati vagona kuonga vazukuru isusu taitoziva kutora seko nefoshoro saka ndozvakada kutongoitawo parufudza parufu rwavo ambuya vangu ini Ya tisingapedze nguva inini wakandiona panhamo dzacho. Ah. Ini ndakaita kuti nyaya yako iuye kuno. Handisi kuda kutombokutenderera. Ndakatombokutsiura ndakati wadiko kuti nyara. Takakwira muchirori. Uri kuzviziva? Saka muchidimbu tingapedze zvedu nguva une kutuka kwawakatoita sabhuku ava vari papa vakatokuvinga vachida kukurwisa ivo vakazosvika pavakatodzosera chinyadzi kwauri ukatuka munhu anonzi munyaradzi auya here Munyaradzi auya ndainge ndakatomuti auye kudai kana sabhuku wandi ndakavati munofanirwa kuveko kudai nekuda kwehunhu hwakaita ndakatombokutsiura but ukaramba kutotsiurika hameno kuti une chekupikisa here sabhuku vabva vauya iri nyaya kuna sabhuku nasekuru vangu Tinoti matinosangana chimwadoko vakakorewa nehwahwa ndikada kuti ndivasimudzewo vaya vanotondituka tichidzoserana ende ndovega vanenge varipo patinge tiri vanotidzurawo chakuti chako handisiye kundishupa saka ndofunga ini ndandikakorewa vasina kukorewa nekuti mazuva ano vasina saka vanogona vakadzingiwa kuti muzukuru nhasi andituka iwe kana wanga wakorewa asi uri kugutsikana here kuti wakatuka zvinogona kudaro hazvimbopikisika nokuti tingapedze nguva izvi tikada kuti tizvidorododze nhamba dzaanengirikini dzamunyaradzi wacho ndinadzo kana waita nharo tomufonera toisa foni palaudi sabhuku vopupura vega kuti waivati kudii ukataura mazwa akashata pamusoro pasabhuku Taura kuti kari kumira mira apo kari kudei kamuna. Ndopavakazotsamwa. Vakataura kuti kwese kwauri kumira mira kuziva kuti waudiwe here sabhuku iwe. Ndiwe uri kutokonzeresa. Ndakakutsiura ndakati iwe dai wanga uri mumwe munhu dai watinyarawo. Ukati ah iwe uri kutaura kuti chiki. Ende pamusoro pezvo uri mwana wangu ka. Munyaradzi ndiani wako iwe? Waimuti chii? Chandaitokukumbirira ipo paye kuti dai wanga uri umwe watinyarawo yaiva nyaya yekuti hataifanirwa kusvitsana patasvitsana nechikonzero chekuti iwe utori mwana ndakakuona but waitoratidza sekuti isusu titori vana vako ah, futi takati vana hameno kuti waitokwanisa kutoti respecta dai taitwa vana vako waisasvika pawaisvika nezvawakatuka munyaradzi zvacho zvaisatoita Regai tibva tatongopinda sabhuku mumashure menguva chii chamuri kuda kuti mwana wenyu akubhadhare kuti aikurerutsai pakazara vanhu aikupeputsai kudzikisirei pakazara vanhu nemashoko aitaura achidzura mashoko mamwe asingagoni kutaurika chii chamungade kuti akubhadharei Inini ndikataura zvandinoda kuti andibhadhara handina kwandinogara nayo. Handina kwandinogara nayo. Vane imwe nyaya so yavaka yakarova mwana wokwadina akadza kuuya uku. Regai zvabva zvatondiratidza kuti haagari zvakanaka nasabhuku because sabhuku atoti akatomubhadharisa chii handigoni kutogara naye eh. zvareva kuti inhubu Iwo zvandinozongoda da kuti utsvage mbudzi imwe chete ichadyiwa nevillage handiti nebhageti reupfu nemadomasi nemafuta zvauchabhadhara ndongokupa svondo imwe chete ndizvo ndikaunzi watsvaga zvinhu izvozvo wopa sabhuku zvodyiwa nevillage. Manzwa sabhuku kwamambo ndozoda mbudzi chete imwe chete yaunozounza kwamambo. Ikwamambo mbudzi inozouya musi wa 26 ine dare pani ndozoda mbudzi iyoyo. Kwasabhukisa mbudzi ichadziwa nechete. Wanzwa zvemakironi. Tisingatarisire kuti kana pari panhamo vanhu vanoresa hunhu. Hazvitenderwi. Iye haadyi. Yapera iyi. Yakupa svondo rimwe chete rekuti atsvage mbudzi nehuku nemafuta nemadomasi. Changamire kumana ari rude kana kuti aombere kuna changamire kuratidza kuti ari kunzwa zvekutaura chake haana angosumuka chete kwako very rude. Panhau ya.